The former Politburo member and State Security Minister Didmus Mutasa is turned 89. Sarabina mashoko kubuda panguva ino achinzi CIO minister who briefly handed over country to Tsvangirai as election winner turns 89. Sarabina mashoko kubuda nyogwa panguva ino ndoba pano kuti subscribe or like on the bell icon. Tipina mzimu ai pane this quick update anobudanyira chiti Comrade DNE Mutasa, also known as Didmus Noel Edwin Mutasa, is now 89 years old and was born on July 27, 1935. He has had a long and influential career in Zimbabwean politics, serving in various roles, including Speaker of Parliament and Minister of State for National Security, Land Reform and Resettlement. Honorable Mutasa, who is the most mocked minister by President Mnangagwa for accepting the election results that elevated the late Tsvangirai to a presidential win in March 2008. Mashoko ari kubuda panapa as a quick update. Tiona kuti aiwa this minister aiwa anozikamwa panguva ino kuti muna 2008 ndiye akanga ari State Security Minister. Aiwa panguva ino ari kutena 89 years old. Mashoko as a quick update achakupai panguva ino patona kuti the same minister aiwa anogara aiwa achisekwa nemutungamiri wenyika aiwa vachiita zvavo zvekunemerana panguva ino vachionekwa kunzi aiwa Mutasa akanga atobvuma defeat muna 2008 anga atoaccepta kuti aiwa opposition yatora chinhu isu ngatidzokerai kumisha. Toze mafunguro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina comment section medu mafunguro enyu. Usanga subscribe or like, chinotomba bell icon.